Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare pane nyaya iri panapa yandiri kusangana nayo iri kutenderera hazvina kumira zvakanaka homana situation zvinhu zvakusvika zvakutyisa. So ndiri kusangana this post iri kutenderera iyi kunzi this Zimbabwean guy got kicked in balls and killed by Home Affairs and Sub Police on Saturday 10 August in Cedar Square. Smoke dead 4 ways as they raided Cedar Square, arresting everyone who was illegal in SA working in restaurants. Ndo situation iripo. So nyaya iyi ndabvira kuti ndatone one day ndatoiona yakatoitika ndatomboisiya hadi nyaya kuningiriza. But pane rimwe video ndakaita nyaya yaitenderera chinzi vanhu ku South Africa vari kubatwa zvakanaka maZimbabweans but vasiri kubehave. So mwazonditega kati what's your take on this, because iwewe ndiwo wakambobuda uchitaura chinchi. So ndofa zvangoni nditi no man rekedza ndiwe tingoita se tingonesana chichikuitika. And for sure situation yakadai so iriko. Zvinhu zvakadai so zviri kuitika zvinorwadza kumana munhu kungounza angukikwa nevanhu vari kupa radio zvo vangoro pabasa. Vanhu vekuti vari kushanda mabasa aya zvekupinda nemoyo zvezvezvezve because vanhu ava ma-employees but vakutora kunge as if I don't even know kuti chichinei chinyatsoitika nevanhu ava. But inini chandaka-understanda chinhu one, minister wacho anenge akaiswa munhu wekuti anenge achiri panzara zvimaright zviya hakuna nyika isina corruption, we all know that. Saka vanzira vanenge vachibenefita a lot pane zvinhu izvo zvokabatwa kubva uzonzi hatichakusunga chibudisa mari yakati kana kuti wega uchaofa ndokupai mari yakati mondisiya. But nyaya iyi yandirwadza kusvika pekupedzisira kuti chokwadi zvinhu zvakadai so izvi zviri kuitika. Because now I was thought alright, pandakaiona ichitaurika ndakati pamwe ndiye kunyeba ndikuzoona nyaya yekuramba ichingotendera ichingodzoswa nevanhu vandaona kuti zvakaoma guys zviri kuitika. Ende ndiri kutoona vanhu vakawanda vari kutotaura kuti ZANU-PF is a problem, not South Africans. Why are there all over 4 million in South Africa? Mumwe wari kubvunza vachiti maZimbabweans ndo vakawandisa saka kwenyu ikoko ndokune dambudziko because vanhu vakauya vakazara. Ipapo ndinobvumirana nazvo, ichocho ichokwadi kuti ava ndo vane dambudziko guys, ndo vane dambudziko vanokonzeresa kuti kusagarika. Zvakangofanana nekuti iwo uri baba pamba pako vana votanga kubuda vachinotsvaka chikafu next door, iwo baba uripo. Problem vanenge vasiri vana because hakuna munhu anoda kufa nenzara, ndo nyaya inenge iripo. Asi problem vanenge vari baba vepamba. Ipapo I agree. Mwari kuti it had been ZANU-PF, these brothers could be working somewhere in Zimbabwe visiting their families every weekend. So mwari kuti chokwadi matipedza ZANU is a problem is because of ZANU-PF. Ndo zvokupindwa nemumwewo vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana guys. Umwe ari kubuda ari kuti there is nothing that Simba we do call your father in Mnangagwa to fetch your people in Mzanzi. We don't want you. Okay, take the relevant authorities. What's Simba going to do post this? Fix the damned country. Wena kwete kuda kuswera muchizadza munomu vamwe vari kupedza mari muchinoita zvekumaakwa muchidoneta mari kunana ZCC chinchi vanhu vakawanda vachitambura vachitiza munyika muchitadza kuvhura ma-industries kuti vanhu vawane pekushanda. Okay, mwari kuti it's time we made the lives out, people sacrificed in attack on or especially kunze uku particularly SA. Okay, mwari kuti this is not true, don't get worked up over lies. Mumwe wari kutaura sichokwadi but munhu achatoningira ari batotsimbirizira abatoisa nekavidhio kacho kavidhio kacho hatikwanise kukaplaya panapa nekuda zvekanenge kari kuti mavidhio tine ropa hatudiwe panhingirikina unogona kuzongorohwa neshamwe nemunyu kaunoziva kuti ningirikina ina haisi friendly zvekudaro. Mwari kuti I wonder why Zimbabweans still reside and work in such a dangerous environment. Right, chinoitika ndechekuti unoona kuti hapana kusiri kufa and vazhinji vari kurarama vachigara ikoko, and the next thing chaungatongoita kutongopedzera watongoendawo kuti utongonorarama uriko, hapana any plan B, hapana option. Ndo zvinenge zviripo, ndokunenge kuchitoshandika kwacho because mabasa kana achinzi ari kunetsa kuningirikeni haukwanisi kuzvinzwisisa kana usiri breadwinner. Kana uri breadwinner unokwanisa kuzviunderstand, ungoona kuti hapana kusiri kufanda kungoenda kwese kwese. Mwari kuti ED is the problem. If Zim was fine, people would not be immigrating, especially illegal immigrants. Not long ago they hired passport fees. Please stop annoying us on your ZANU has failed its citizens. Okay, nyaya inoitika ndeyekuti
hakuna chine chinzi illegal immigrant. Chokwadi chiripo ndechoti zvimwe zvacho maproblems avo eSouth Africa, all those people kuti atosvika achipinda parestaurant ipapo anotosvika achinopinda basa nepassport yake or asylum or chimwe chinhu, but passport inozo overstay. Ndo zvinoita kuti aramba akaisa mumwe, because ukabudisa passport yaka overstay mhosva yacho inenge itori hombe kudarika yekunzi hauna bepa racho. Ndo imwe system yandakaongorora ndikaona inenge ichiitika kuSA. Mumwe ari kubuda ari kuti stay in your country symbols, don't be stubborn, otherwise you be like this idiot. I don't even know kuti munhu ari kukomenda chifunga iri kungotaura zvinhu zvinosiyana nebasa rese. Mumwe ari kuti Zanu is the main problem. Look how people are treated outside Zimbabwe. Fix the country, you thugs. Kwete kungoita chekuseri wakamana pakashata. Mwari kuti if he was warm you would be alive. Zvinosiyana dai kunonga dai akatofa futi kana kuti kunenzara chaiyo. Boza andinoona inona kutorai because mwana wapezera kujoina kana zvinodhaka zvino kushaya plan uva apezera atongoenda zvinonzi akongorwa kambo kachinchi zviri kwese. Doesn't mean kuti ndingiri situation ninge ngowani munhu kana munhu atokanganisa doesn't mean kuti vanhu South Africa vese vanotsinye and uyu akatomundingina akamura anofana kufesa music because arisiro basa rake rekunzi anga achirova vanhu. Hakuna homa face ningirikini office anonzi anoita basa kurova vanhu. Makambozviona kuti basa rake kungosvika angonda kubata ndakutenda newe, that's it, zvatopera. Munhu anga akuda kupinda zvinhu nemoyo chete ndobva akuona basa kunge chimwe chinhu chiri so special. Mwari kuti how did they kill? It makes no sense raiding on illegal immigrants resulting in someone's dying. Okay, chinoitika ndekuti vanhu vanopinda nemoyo vanogona kunge vatadza kunzwanana kana kuti uya anogona kunge achiramba achita stubborn achida kumudhonzana ubva vasvika pakurovana because vanhu vanenge vataka kudhererana. Zviriko zvinowanza kuitika. Mwari kuti at one time families housed SA in Zimbabwe during apartheid era. All right, mumwe ari kubuda panapa ari kuti why did they kill pakashata. Mwari kuti they will never do that to a white man for sure. Vanenge vachitoti white men ndo vana veku Africa. Ipfungwa dzevanhu dzinoshanda zvakadhanganyika, but tingavaudzire the way yekuranda zvawo nyika yavo, but apa pakuuraya munhu uyu vakanganisa ipapo vari wrong. Atisekerere zvinhu zvakadhaka kudaro zvinoitika. Mumwe ari kuti Julius Malema was right when he said Zimbabweans must go into buses and go home to vote. They are subjected into too much humiliation. This thing is being afraid to die for freedom doesn't work anymore. They need to form a military wing now, go to fight. Right, nyaya inoitika ndeyekuti kuZimbabwe vanhu vakawanda kuuya kunovhota, vakavhota guys. Ngataura nezvinhu zvinoshanda panapa, but maningiriki nacho pekunzonzi kunovhota tarisa the way inoitwa zvinhu zvacho haisati yachinjwa. System ikangoramba ingori the same system iyoyo hapana kunenge kuchiendwa. Vanhu vanenge vakangoritenderera vari muroundabout, but mukasachinjirwa system iyoyo mucharamba muchingoti tabirwa. Ndo nyaya iripo. Vanhu kuvhota vanenge the way yavakatovhota iyo. Chero even varikoko vakawanda vakatouya vakavhota, but zvakashaya basa vaona zvashaya basa munhu obva adzokera kwajaira kushanda. Ndo zvingoripo. I don't know kuti vanhu vari kuzozviona sei. Mwari kuti in as much as we have a serious problem of too many foreigners and we can help seeing them going back to their respective homes, but we strongly condemn this brutality against any human being regardless of his nationality. More kutaurwa ndekuku South Africa kuti zvatodishamisa. Mwari kuti killing someone for waiting to put bread on table. This planet is full of evil people. Put the Home Affairs official in prison for life. Zviri obvious kana watouraya watone problem wakakusiya kune maopposition iko kana kubvira musoro achafesa law iko kuti zvishamira sei. Mwari kuti when you write such things online, can you provide us with sources, be it a video or something? Yeah, video ratoiswa kudhara. I think anga aningirikina anonoka kuona. Mwari kuti so he was kicked in the balls till he died in front of everyone. Give us more information and sources. Zvinoitika. Mwari kuti I used to work there at that restaurant. Shokwadi pane vanhu vane utsinye. All right, handizozivi kuti vanhu vacho papa vanga neutsinye futi. Mwari kuti imagine an African killing an African because of the restaurant set up by Europeans. Brothers and sisters, when we wake up, Africa shall unite. Okay, Mwari kuti seeing this comment session breaking my heart for sure. That's why kana una nenda tozoona ngati akomana pana pakashata pa. Mwari kuti
so sad ZANU-PF ichatipedza tikadzidza komana zvinane kunorwa hapana kusiri kufa mumwe ari kutaura zvinhu zvaakutaura zvinhu zvekutaurwa navanhu zvakasiyana siyana zvakawanda guys nyaya inosirisa nyaya inorwadza kana neni zvatondirwadza inooneka chinomana munhu atodzaurerwa zvinhu zvekungonzi zvinhu zvidiki zvekuti vangotadza kungonzwisisana munhu uri officewo zvako watotumwawo zvako pajutiwo zvako wongonzi chienda unoita basa ubva wasvika pakukecha zvekusvika pakupinda nemwoyo to that extent zvekuuraya munhu vamwe vanhu hamenoto vakaita sei anyway hakuna kusina musoro bhangu guys tasuoenda nguva panapa nenyaya yekuti tionesane kazhinji vanhu muno mutogara tichipopotera even vedu vemuno mapurisa muno kuti vakadhakwa kose vachizodai sei vachizokanganisa vanhu dai sei vachitai so ndo imwe musoro bhangu futi iri kunze uko zvingoriwo kwese but zvinosiyana the way mashandiro inenge ichiita musoro bhangu yacho but musoro bhangu zviri kuratidza kuti inenge iri kwese kwese.